Road piper vauya vakaipa ambassador sondi benzi vanodira sosi ttt T-Town ndiri kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo ndiri kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo hatisi vaya vestone age tisu veleta iron age hatisi kuikwata imechi mkechi yakapera bondage ndisina bandage ini ndiremeni yadzokera mazai hazvina basa pana gogo kana mai ndiri kurova magai newai ndatora maobama ndasiya maene kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo ndiri kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo handijambe kunge datya handitsvinye ngoma sechamba hauti wane tichichera vakafa natawanda muzekiwa hatisi magafa nakutso futi zvine pundutso rudo runotanga pouya kundiso anotichengeta ariko kumusoro mwari varipo saka nhasi ndiripo ndiri kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo ndiri kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo mautona ngema musambochema wekudenga anoona tinopona zvikamba achasota munoona bevheni vaudze ichauya umana from heaven javaratidza result musekiwa vekwaseke havaseke sositadira gori yatimira pasi anowira ngoma dzawira chasara kudira ndiri kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo ndiri kumhanya ibara remugogani speed yemeni kupfuura Bugatti 2050 ndapinda kubvuta chigaro ndine nharo Dasbro majoni maesto nasongo mahuto hakutso natemboman geri nasmiley ini ndiri chimwe chisoftware iwe vari unaware muchachema maiwe mukotetetetetititi adira sosi paspeed